Mukuru, boere, murikuita sei? Yese achama maboere wabva waita sei pedu paipai? Bo zvekuti King, ko munotyora areas rineri here? Maya ndinogara areas yekusaidi kudheni kwenyu kundoipiko yamunenge muchindibvunza iyo fireman. Uri kunyatsoona kuti ndiri areas rinori wobva wandibvunza kuti ndinogara areas ripi. Ndoipi iyoyo? Okay, sorry mukoma wangu. Munozivawo kuti ndozvekubvunzawo kakwana matangiro ekuita nyaya. Otherwise, sei madhiri? Boere ghetto renyu rineri Kingman. Bo zvekuti fireman. Uri kuona isusu marastaka tikangowana ndudu chete waiziya tobva taona nyama yakagotywa nemagaka mampishi nemadomasi mampishi kanetuma onion twakachekwa-chekwa twati maringi-ringi. Aiwa, ipapo unenge wapedza tobva taona zvedu vazukuru. Bo zvekuti. Ipapo hamunyebe mudhara. Munobhema nai? Regai ndigoona kuti ndine zvimasenzi here muhomwe mangu mukaumu. Ndozokuburukirei kana ndakuenda kamusarawo muchitengawo mbanje dzacho ka. But hamutyi here kuti dzinongokanganisai brain. Because aiwa mbanje haisi right. Inokonzeresa hallucination mudhara. Izvozvo zvawakutaura zvatoo zvako hama yangu. Uri kumbotaura zvinhu zvinganiko panguva imwe chete. Inini manje kana wazogarako kanditi bhurubhuru ndinonyarara usara uchitaura wega. Handidi kuitirwa mutobvera kahama yangu kana wazogara. Wagwana, uri kudeiko pana pamudhara iwewe? Okay, ndinenge ndine laki wena. Nekuti ndabva ndatongosvikirawo kapana ghetto commander ka. Muri kuratidza semunhu ari well informed nezvimasina anoitika kamunzvimbo ineyi mukoma wangu. Zvekamufana wangu ipapa unyepe. Uri kuona Highfields, uri kuona inini kudhara ikoko kare kare. Ndokuudza kubva kumaflats ekuna Willoville uko tichipinda mumastandroom. Takabata old Highfields ka, tichipinda muNew Canaan nemuold Canaan. Tichinobata engineering, Cherima, Gazaland neLusaka waiziya. Hapana kana kona yaunondiudza mughetto rinori mufana wami. Zvi, haone. Saka you are the right person anogona kundibatsira kapa masina andiri kuda. Zve ndonyaya ndiri kutaura nezvayo kapanapa. But mira ndikulai nekabanga kamafundanga. Inini ndiri economic asset waiziya. Ende ini ndiri type yeghetto yuti ine economizer sichazi waiziya. Saka kutotaura kwauri kuita neni nditotokuchaja unongondipa 10 nozhi. Mabhonda handitambire waiziya. Mudhara. Money is not a problem here manzwaka. Ndiri munhu muhombe mudhara. I am a very big person ka. My father ifriend yamewo kuAustralia uko kwandogara uko. Iwe ndochi chakadare ichocho chinenge ngozi. Uri kuzama kundiudza kuti unogara kuforeign here iwewe mutungamiri. Imi ganvi. Makamboona kupi munhu anopfeka hembe sedzandakapfeka idzi muno muHighland munomu. Mati munonzi muchizviya? Muhighfields mudhara. Muri wekuchando. Saka muri kutsvage mulocation munomu. Asi musadhibhe mudhara kuti patinoparadzana musakanganwa kundipa nhamba maiziya. Zvenge ndichizodoka zvimanesi zvekubhirivhisa nazvo vazukuru kaparokesheni. Ko hapanaka, ko ndine kamwe kekuichipituko mudhara ndati. Aiwaka, imbomire kurasa statement kaNaigan Voster. Ndati 10 ndokupai kana mandibatsira kuwana kabhebhi kandiri kuda. Onai kamudhara, bhebhi uyu kauyu, ndakasangana naye tona zinezuro maona. So I came here kandikatomudropa nemota yangu nezuro yeye. Akati ndiuye ndimuone nhasika. Saka apa manje ndaita problem manje. Problem yeko futi mafundanga. Namba dzabhebhi hadzisi kuita maibata. But akapinda padheni ipapapa. Saka makangondibatsirawo nekudedza mwana cheteka. Munenge masimbisa. In fact, instead ye10 ka, I will make it 20 ka because mwana yeye ka, ndiri kunakirwa naye big time. I can't even wait to introduce her to my Australian friends. Mira tuone. Apa padheni hapana kana bibaba. Mira tuone bhebhi ripi iroro. Hamuna kurasika address here mutungamiriri. Because apa pazabha apa hapana kana muzukuru apa. Imi Canvostem. Mukuti ndingatadze kuziva pano pandakasvikopaka manheru here nini. Pane umwe mubhebhi so mhana akapinda ipapapa. Okay, akaita seko muzukuru iyeye. Okay, mumwe mwana mutema so waiziya, mutete so, ane kabhodhi ka, tepe yebhodhi yekwariana iyeye ka. Ukuona mwana uyu shaka, bo zvekuti, but ndakatongoona kuti inyeye nhamo chete ka, ari kutongoda kupimbwa 1 or 2 ka, but otherwise bo zvekuti. Because ndakatongoona kuti LCD ndio ma1 manje, anenge akudawo kanyu LCD nemakavers waiziya. But bo. Germany mirai. Muzukuru iye anotaura seko rurimi rwake, anotaura kunge ari kutaura chindevere so here. Exactly. Akatoti originally ndewekublues ka. But manje zvekuti ndiuye panapa aita kakutsika-tsika maona. Ndofunga ane mablaza anopisa musoro ka. But zvivanhu zvemurokesheni hamunetseka imimi. Kungotenga hangu kana crate remaseseka, ndototora mwana ndakaenda naye out maiziya. Kudzoka paipai kandobva ndamutema ne12.5 epalenda ka. Handiti makajara kudya mugaiwa here imimi. Uyu mufana anotori nedzungu ichetoyo. Handiti munhu waari kutaura uyu ndimai Oshazi, mukadzi waTokyo. Uyu anyura uyu. Saka Kingman mati mwana akatokuudzai kuti bhebhi renyu here? Wangu.
inga ndataura 1 uri kuda kuti ndiramba ndichidzokorora chinhu 1 ndopenga here nini? Saka mwana uyu makatomudai-dai here uyu? Everything wangu mwana ndakatoenda naye kuloji nezuro. Saka imi makuru wani mapinda machena ka regedzai tifambire karojestiki dzacho maiziya. Apa mwana akarimo mugedhumu atembenge akamira apa achitarisa-tarisa ka nechegurodhi kunoko. Ndofunga anga achitotarisa iweweka ko ndambozivei kwenyu kuti akabata mbinga. At least unotomuziva sha, saka wakamirira ipapo. Enda kaunomudedza. Yesaya mujama, handiti munotozviketa here kuti tsuro kurara mubani kakutemba speed. Chingogara ikamanditambidza ka 50 kacho ka because muzukuru ndatomona chirongedza tumabhegi ka. Ndofunga arida kutonorara kakusleep over nemi. Yes. Okay. Iri 100 ika. Chikasika kunomudedza kaunondowana panapa. Ndiye here mfano wacho uchikombera. Ndotsaga vacho vakavarida kuona mai Oshas. Koma dirasta. I was getting worried ka. Ari kupiko bhebha wacho kandangori ndamirira panapa. Handiti muri kunzwa makuru wani kuti ari kutoganza. Ende munhu wanga achitotaura kandimai Oshas. Iwe kashangwe iwe. Ukuzviziva kuti munhu waruda kuona mukadzi wangu. Mudhara. Inini munhu wandiruda kuona ndiFiona inini. Iwe. Fiona watodini wacho nyongono yako wazwaka. Unoziva kuti munhu wakutaura iye mukadzi wangu wandano 16 years nichigara naye paumba panapa. Iwe wakambomonepi musikana notupipito. Ndinyepe. Hauone here iwe. Oh my god. Sorry Ganivi. Regai nditi dhaka. I think pangoita misunderstanding. Paribe kana kubodzi kuonenda bawazwa kuita basa rokubva watanobvepi mfano wechikombera. Hanzi kuwo story iyo. Wobva kuSomalia manje. Kubva kuSomalia kwese kuya pano konyopora wakadzi wedu nokuti uri kuzviti unomari chaizvo. Dombo kudzidzisa mbichani. Gawe. Idoya pano. Mudhara musadaro kanhai mudhara. Rasta, please taurai nemukuru vagondiregererawo kani. Oneka inga ndakupai mari 1. Mari yekuita sei? Wanga uchitaura mvura apa uchiti takajaira kudya mugai wako apa uchibhodha vakadzi vevanhu. Hey you fucking second hand. Ndiyo kawanetsa muno nodanana nevakadzi vedu. Rara pasi tone. Nasika. Ndoda kumuudzisa gwara remusangano. Ndoda durare chichi pasaba nditika. Uchara kamba wanika machiso chi kanokunakidza kuchisekerera. My brother from another mother. Nzwisisawo kani. Rasta mubate kanhai mfezuru. Fucking rubbish. You come our area, you see our women. You buy them nyama dzou kumachikeni nanditika. How can you buy our women frogs? How come to you? Imbatinzo. Rudo rwangu na pechuniya rwavo rwakutora imoyo varume. Rudo rwangu na pechuniya rwavo rwakutora imoyo varume. Ndini ndanga nina tsananguro yesandasangana nazo nekuda kwa pechuniya. Yesaya maelders mabva maita sei pedu pai. Fe yapindira hondo kondo shiri yehondo. Hatikechemeche hatimechekeche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Timuka. Zvino hazvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndiri kutongochemawo nesapoti yenyu kazvinhu zviri pasi vatungamiriri. Oneka pedu pai makanoshare mavhidhiyosi kapafacebook timu rangu. Makanoona kamaadvert musingajambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya. Because mukashare kandokuti mavhidhiyosi edu kaite maviews akawanda pedu pai timu rangu. Manje mukasashare ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Then kuYouTube mabhosi angu musandiregerero please ka. Ndorangoti mungonobaya pai pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka. Ndokuti ndioneka.